Mende ya Mugabe ine kamwe kakunyara kayaira nako. Okay. In terms ye kubvuta vuta. Mm. Iripo ino vuta mkono. Iri kubvuta, kubvuta. Iri kubvuta. Hanyari. Like, zandaka mbotara the other time, ndijiti vana wa Mugabe. Tainete na nawe edupa na uye urombe wakudagwa. Mm. Ndukuma wawa. But zanga zisiri mpava. Mm. Mukoma munu wese akatakura sene muye wakuru wakapata nyika ino. Mabvutira waru kuita anu rwadza nyika. Mm. Izo zipamba penyu paka ngonzi papuda gombare maini. Mm. Marotuko kuhope kuti kuseri kwemba ukukune goridi. Wana iwa wano kunzi rama paper a 1982 vasati vazvarwa vachiti ndo paka pepa maini ino. Vakutotora. Amai Mugabe ndo hawo vakazenge varasika vakutora une mvura nemvura ipa mazowe demu ye negomo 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 kuti gomo iri nderangu mm. But vamugabe pachavo kuti uwawanire skanda uyo unovati vakatora chanhengi vakazodini vakazodai vakadai mm. As much as ndai netsana nawo kuti mudhara chisiya uri Moses yango vaya Joshua handitika mm. But in terms yekubvuta yeah. Aiwa vakanga vasina appetite yegonzo mm. Leadership yatina iyo izvozvi mukoma yese yeah. Kusiya kwevashoma havashoma shoma mm. Ine appetite yegonzo okay. Mukoma zvinoita gonzo rikapinda umba mako hakuna chinosara mm. Norova sutu yako yawakapfeka imukoma hembe yekuchechi noruma yoruma tambo dzinoenda ku TV yoruma kona ya table inoruma magumbeza yako iwe wacho yakarara handi usatsato zvokurara chingwa norova chibage norova nzungu norova dovi norova ma plastic norova iwe wacho wakakotsira webva yakuruma tsoka ndo appetite in a leadership yatina yomukoma kugoride variko kuma diamonds variko kufio industry variko ku command agriculture variko ku construction ema roads variko kuma pharmaceuticals variko ku gas variko vari everywhere mukoma pese pawaenda unozova kuti ndepa mukuru ningi pano pawauya ndepa mukuru ningi so ndinovati vane appetite yegonzo gonzo hairumire rumire zvinhu zvinza renge sina dzana kuti angunzwa kuti ichi chinoita sei ichi chinoita sei because kubvuta kwavari kuita mukoma hausi urombo kungoda mweya wekuda kuzviunganidzira kungoti ndaanazvo Mwari obva vati what does it profit a man